Zvishavane women arrested for marrying 2 men. Hakuna vamwe vakadzi magamba anongozvifila kuti aiwa inini ndakatopenga kwakutorora kutogara nevarume vaviri aine mumwe. So muri Zimbabwe kusangana kwatinoita zvakare pano paZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana siyana zuva nezuva. Uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinenge tichikupai zuva nezuva. So nyaya yandauya nayo nhasi inyaya yakaitika iyo kuzvishavani yemukadzi akapa vanhu chishamiso chatenderera munzvimbo yezvishavani. Mukadzi uyu zita rake anoitwa More Blessing Maridza, ane 44 years dzekuberekwa, anogara iye mumusha wePlatinum Park muzvishavani imomo. Ari kunzi akasungwa iye akaendeswa kumatare edzimhosva nemhosva yekuroorana nemumwe murume achine certificate remumwe murume. Zvinonzi izvo kutanga kwakaita More Blessing uyu kugara nemumwe murume akatanga yekuaccuse murume wake chaiye kuti zvoni hausi kukwanisa kunge uchifulfilla maduties anoitwa nemurume pamba pano, saka is better kuti nini ndinge ndichitsvaga mumwe murume wandinogara naye sababa vepamba pano. More Blessing iye achienda mumatare edzimhosva anotaura iye kuti murume wake wekutanga anova iye Mr. James Chivandire vakatanga kupenga pamwe chete nekusapefoma maduties ekuve murume. So ndo zvakaita kuti ndinge ndichitsvaga mumwe murume wekugara naye. Zvinonzi nyaya iyi yekugara nemumwe murume yakatanga iye mumakore a2000 apo murume wacho vachivandire vakatanga ivo kurwara nechirwere cheshuga pamwe chete nepfungwa. More Blessing anoti iye mugore ra2012 ndo paakazoita imwe marriage yakaroorana iye nemurume anonzi iye David Muru achitarisirwa kuti angawane rudo nezvaaishuwira. I think zvimwe zvaaishuwira zvinenge izvi zvana mama nadhedhi izvi zvemubedroom izvi. Zvinonzi vaviri ava varoorana kudaro vakatanga kugara vakatova mai nababa, asi zvaisazikanwa nemurume wekutanga kuti izvi ndizvo zviripo. Zvisinei vematare edzimhosva vakazoenda ivo kwaregistrar general kunotarisa mapapers amaridza, vakaona ivo kuti aiwa Maridza achine mapepa mairi ekuratidza kuti achine mumwe murume. So izvi zvakaita kuti ave achisungwa sezvo iri mhosva kuti haukwanise kunge uchiengeja varume vaviri panguva imwe chete. Zvisinei Maridza akaendeswa iye kudare redzimhosva akanonzi iye achakwanisa kuseva 6 months ari muprison kana asingakwanise iye kubhadhara fine iyo $5,000. Apakaipa osaka ukatochita munhu itori mhosva kai. So nhasi muri Zimbabwe ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section tichimbozeya kuti zviriko here zvekuti mukadzi anotorora varume vairi vachitogara akatoroorwa nemumwe murume oita mumwe murume. Ngatisangane mucomment section.